the whole nation on one decision. Paka, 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 paka. Mutare. Mutare ili kutikudini. Atije kwa matu. Ndo jisio kwa mbiro nitange. Batiri gani pwende kwa mtare. Bati mkana kusichaka. Mkana kusuongoro. Mchono tinya hei zozo. Ziri kuenderana. Suna kuenderana. Kwa mutare muri ya Zimbabwe. 3-4-5 months ago. Kuna ntibira nefenyuro. Ndaga taura nyaya. Ye mwana kumana. Akaenda na Bamunini kubhora. Ane anurarama ane umo urwere wainao wakuti urwere wakasiana kubhora vaenda kubhora vaenda kubhora mana isoka dzoka mana hana kudzoka nyaya ndikutarisa 10 years ago mwana chibvashaikwa mwana kusvika kumapurisa kunyora kutamba muzvikoro kutsvaga zviziso ma newspaper mwana hana kuwanikwa iko zvino zvemuri yeZimbabwe 2-3 months, 3 weeks ago. Pati papaita mwana akabudirwa. Tikutuka nere babati. Atisi. Tikutuka nere. Atisi saka ndiite sei. Tizi mulani. Right. Mwana uyu abudirwa kudaro. Ndokushevedzera kuti oh, ndini nengi. Zvandiri nengi. Ndino kuti ndikuratidze pamundiri. Nokuti ndakaurawana nengi na nengi. Vanhu vakataurwa vanotozikanwa. Mazita. Asi chimira kuti chizikanwa pandechekuti zviri kutaurwa. Ndizvo here? Ari kutaura hongo munhu ari kubudirwa asi zvino kuti zvizikana kuti zviri kutaurwa ndizvo here pamutemo ah ndokuunganidzwa vanhu kana kuchitwa chinhu chakafanana nechizvi vanhu fanira kunge varipo ndevapi ndobva ungana vanhu kwakuda kunocherwa pakuda kunocherwa ipapo vamwe vakatombosvika nguva yekuti kwanzizvo hapana kunonge pane mabhonzo mbwa ipapo yakatofa kudhara mweya wakanga uripo ukabuda uchiti kana pano pane vanoda kuvharwa ndakuya kumba kwenyu. Hei! Pakataurwa mashoko aya, vanhu vakati keri ono vakomana, ngatimbotedzera zviri kuitwa. Ndokubva pacherwa. Zvapakacherwa pakabuda mabhonzo. Vanotoziva kuti pati yemunhu iri, ai, inofanira kunge iri bhonzo iri. Uyu inofanira kunge iri musana iri. Inofanira kunge iri roko iri. Inofanira kunge iri gombo. Ndobva abuda. Mabhonzo zvakabuditswa mabhonzo aya, akabva atakurwa, ndobva aunzwa. Kuguta reharare kunana namazvikokota kuti aongororwe aongororwe inzwai ongororo iripo muri yeZimbabwe ndechi ndiye kuti mwana uyu zvakafa ane vabereki ane hama dzake vari kuda kutsvaga kuti vaone kuti mabhonzo aya nevabereki ava pane ukama pane ukama here kana pane ukama waona kuti tikoenderera mberi sei chati sini kuziva manje ndechekuti vanhu vakataurwa mazita kuti ndo vakandiuraya vakandiisa apa vanozivikanwa havana kutaurwa nevanhu vapenyu semutemo wenyika kuti ndikasvika chiti KB akanditorera mukadzi wangu KB akandirova polisi apa pasi kuripotwa nemunhu ari kufamba pari kuripotwa nemunhu ari kubudirwa nemunhu akafa kuti nengi na nengi ndo vakandiuraya vakandiisa apa saka cherai apa muone mabhonzo angu pandakaizwa vachera ndokuvhawanikwa so zvatiri kuziva manje zvatiri kuziva panguva ino muri yeZimbabwe zviri kutaurwa nevanhu kana kuri kuti kwabuda kunze kunana mazvikokota vanoongorora mabhonzo vosanganisa vabereki vemwana uyu voona kuti mwana zvechokwadi ndiye akafa manhu vakataurwa nemhepo vanosungwa here Right, tisati itaishisa kudare. Rekaini bokuzose reka mbicha na kumashure. Baba Isabel. Murukuti mwana uyu zvakaenda kumutambo kubhora na Bamunini. Mwana hai. Mwana kwa mwana. Anga ni makure mangani. Anga ni paspe 19 years. Paspe 19 years. Yes. Right, vashika ikoko Bamunini pa wakazo dzoka. Kumba, vasina mwana uyu. Pa wakabunzo te mwana ukupi. Wakati kudini. No, kubhora ka. Kubhora kamunhu mwari ngakumboenda side dressing room anosupporta kana unosangana nemunhu anowirira naye and kwese kunoenda vanhu kumutambo kazhinji vanotozotsvagara vakuda kudzokera gomba kuti mwangu ari kupi nokuti zvinenge zvichifadza mumwe asi zvinofadza mumwe unogona unosangana nemumwe ikoko wondi ndoshamari yako asi maenda meze kana makudzoka gomba sevanhu rodi mwe chete ndopamutaka kudzoka nandiriga but semunhu mukuru anga kutamba nezera rake vachinofungira kuti mwana aita sei adzoka gomba asoka saka zvasina kudzoka atizivi yakiniso kumapurisa zvikatsvagwa vanhu vese vanga varipo ikozvinozvi but ikozvinozvi manje ndopa kuchibuda nyaya yeah.
pakaipa. Right, vedare, mainzwa akanyaya. Izvozvi mapfupa emushakabvu yes. akatorwa kuti aendeswe kumatest. Kumatest. Hapasati pakuzikana kuti ndiwo here mapfupa emwana uye akashayikwa. Ende chakurudzo iripo ndiye kuti vada kuti vaone kuti mapfupa aya nevabereki vake ndizvo here tinoita kuti mwana uyu paakanzi ndakafutsirwa apa. Zvechokwadi ndiye here akafira apa. Ndizvozvo. Regaika timirire kuti tinzwe kuti matest achabudisa kuti kudini. Asi maunzwa kamubvunzo kuti kana zvikazoonekwa kuti chokwadi mushakabvu mapfupa akawanikwa aya ndiye mushakabvu mwana uye akashayikwa endi pane munhu akabudirwa achiti iye inini ndakaurayiwa naningi naningi endai pakati munofukunura ipapo muchaona mapfupa angu then vaya vakataurwa mazita nemhepo vachaitwa sei endi hana kuti endai kwakati kamukoma kepi akakatukamira apa chera yapa ndopa ne mapfupa angu ndizvozvo ndopa awadiko but ndiwe kokazoni kwariyo vakataurwa nemutemo wedu anosungwe Zimbabwe tinoziva kuti pane vanoziva nezvemutemo tibatsirei 0713938538 0713938538 ndimi vatereri manyama right panoitwa sei ipapo good morning ndinonzi Mr. Desire Shigwedeza all the way from Bakasa kanyemba chekwamutare icho kwana Dorothy Mbofana ndizvo Dorothy Mbofana ah ndiwo anonzi mahwani nemutsiroka vese vakabata kachimuti vanoti Tinashe Gotora Kelvin Zwawu Hita Nyakaringa Nicholas Charamba Tichawana Makwere Elias Armando Victor Katio Innocent Manyoso Panashe Muzerengwa Prominent Mandombo Prince Muningiwa Henry Makwatire Gaisa Moro Gwaya Alfred Mafrato Madeku Famba Ninonzi Mr. Desire Bredeza Nirikuno Kukubakasa Tibatsirei kwete kuti muri kumirira makambani amuno shandira anditika asi sevaterere ve National FM kana muchiziva kuti pakadaro zvinofambiswa sei ingoti turudwe ndozva kuti izvozvi pane vakachibata kachimuti anditika vanoziva kuti zvinofambiswa sei ingoti batai asi tichazobata kana zvichibvira tozobata zvedu mutauriri wemapurisa askomo potemba nyati mamuka seiko ha ndozva kuti vanenge vakachibata kachimuti assistant inspector mabena vanenge varipo paboko apo basa ravanobata ka assistant inspector mabena mahwani vanoshanda kapamwe chete nana bye bye chief inspector bye bye right kanyemba na bozo Icho chekwa mutare mwanakomana uyo wekurayiwa vanhu vakauraya avo vanofanirwa kutanga varipa vapedza kuripa vanhu mukati kana variwo vakauraya nokuti ingozi iyo ndinonzi Prince Marokotera pamutora shanga pa Lone Cow Farm hanzi pachivanhu vanofanirwa kutanga varipa varipa kudaro vozosungwa vanhu mukati amen Baba Isabel, rekati ngotora maviri matatu, then motsudzura chimwe tena nguva handitika, rekati nzwe. Yes, kanyemba na bozo, chero vano vakasasungwa vanofanirwa kakuripa nokuti iyo ingozi. All right, ngatimboisa ikachivano pa side kuti ingozi.